Hi people, hi people, hi good people, how are you? What do I say? Mamkasi guys, mamkasi. Aiwa handisi kuzombomirira kuti tite vanhu vakawanda. Changotaka kuti titaure. Anditi hope mamuka zvakanaka kwamuri kumatima nenyika kwamuri uko. Hope mamuka zvakanaka. Right, regai nditenge nekutaura nyaya yemunhu anonzi simba rachegweredza uyu. Guys, pane munhu anonzi simba rachegweredza. Usho ari kuzviti simba rachegweredza. Guys, musave desperate zvokungotenga maCOS emunhu anongofamba achiadvertisa kuti ndikutengesa kosi. Muri kunzwa? Vanhu, people are taking advantage nenyaya yekuti kuvaza kuti kune makosi ari kutengeswa. Muri kunzwa? And they are doing it nenzira isiriyo. Pane munhu anonzi simba rachegweredza usho. Simba rachegweredza uyo akaisa picture yemuchato isiri yake. Anzi anotori nemawhatsapp group 2 akazara vanhu achiti ari kuita zvemaCOS izvi. Right, saka varidzi vemapictures aya, mapictures ari kushandisa emuchato, pakarisa picture yemuchato yemurume nemukadzi mufunge, apa isi picture yake. Andi muri kuona? Asi ane namba akabvaisa namba yekuUK. Handikwanisi kuti ndipublishe namba yemunhu pasocial media, but zvandichaita ndezvokuti ndichaisa kugroup remaposts namba yaari kushandisa. So this person opened 2 mawhatsapp group akatozara vanhu aakaloka iye ega ndiye anenge achikomenda achitaura imomo, vamwe vese havakwanisi kukomenda. So varidzi vemapictures ava vamwe vedu panapa vakambomuendera vakati tokumbira kubvisa mapictures edu ari kushandisa. Handiti maona, akati alright, akabvisa first day. Handiti 2 days later akabva adzosera mapictures iwayo zvakare. Hanimaona, saka kutoisa mapictures evanhu kwaari kuita asiri ake, this means it's a scam. Guys, muchaskamiwa mari, muchatorerwa mari, ende muchatanga kutsvaga vanhu vasiri ivo, monetsera nevanhu vasiri ivo, muchiti takakupai mari dzedu. Havasiri ivo guys, ndatouya pano because vatambura vatonotadza maemails avakanyorera kufacebook. Vanomaona, nemareports avakaisa kufacebook, nemacomplaints avakaudzwa kupuwa nehama kuti koma kuita izvirini. This couple is based in SA. Havasitombori kuUK, vari kuSA. Saka imimi vanhu vari kuita zvinhu zvemakosi. Vanomaona. Yes, good morning, Sisi Grace. Vanhu vakuita zvinhu zvemakosi, I can't expose it on our page. Ana rino iri ndogona kuzoexpose kupage yemaposts. Andiona vari kuita zvinhu zvemakosi izvi. Andika be careful. Desperation yenyuka muchabirwa mari. Ndiyo desperation yeicreator yakaita vanhu futi, yekuti hamudi kuona chauya munofunga kuti mukusarira, mukangoziva kuti zvino kuAfrica uko zvinhu zvakaoma, even kune dzimwe nyika zvinhu zviri kuenda zvichioma, zvandakakuudzai kuti zvinhu zviri kuoma kwese. Anomaona, saka vanhu vari kutsvaga mari nezvimwe zvinhu neimwe nzira isiriyo. Anomaona, ende utsinye uroyi watinahwo vari kushandisa mapictures evamwe vanhu. Chikanzi chaputika maisa mari dzenyu nhasi, hapana chaitika madii, muchatanga kunotsvaga mapictures iwayo, onokubudira yari umwe munhu moti takapa mari yedu kwauri. Antivazvona. Saka please, kana muchiziva kuti mune makajoina WhatsApp group yemunhu ari kuzviti simba rachegweredza, handiti kagweredza, please, mapictures iwayo munhu iyeye itori scam, ifake munhu iyeye iscam. Saka ndatombofunga ndoda kuvabatsira ndiri kuno kuUK, ndimboenda kunoripoti, timutindeni kunoripota kuno kuUK, namba itreswe. Hanimaona, because zvaari kuita it's wrong kuti namba yani. Saka simba rache, if you are listening, remove those pictures, use your own pictures, because kuno kuUK ndiko kwanditoreni, ndinotori nevanhu vati vachandiperekedza tifambire nyaya dzako. Zvauri kuita it's wrong. Visa mapictures evanhu, visa mapictures evanhu, visa mapictures evanhu, remove mapictures evanhu ari kushandisa. It's wrong. Imi vemakosi musangojoin anzi group, magroup ake anitori ne2 guys, magroup akazara imomo evanhu vanenge achichaja mari, achitora mari, ende muzimba nanoti anzi nemurume wacho ndakatombotora kutaura naye ndichida kuziva kuti why ari kuita izvi, kwandichiti ndikabva ndaita kunge ndoda kubhadhirawo mari yeCOS, hanzi anotaura neshona. Saka probably munhu uyu anogona kunge ari munhu ari padhuze navo kapu ishi. Anomaona, saka ndaita this life pano kuti ite ari kuno kuUK, namba yari kushandisa ndeye kuno kuUK, shalom, namba yari kushandisa ndeye kunoko, ari kubvisa kushandisa mufunge kutsinye wachona ongoenda pa kungotora mapictures ako oisa pazvinhu zvaari kusikama vanhu kudai. Vanhu vanenge vachitofunga kuti ndiweka, ende akanisotora mapictures ekapu yakadzikama iri yekuti vanhu vanototaura kuti haa vanhu ava vanogona kusatove matsotsi, amuzatojaja bhuku nenigigire nekavha yaro, toti kuti haa uyu anenge zvavari ava ndo zvaari kuita. Saka please musawire muzvinhu zvisina basa.
timu rekuafrica ko riri disparate nemacos, please mirai. Kana nguva yako yakwana yekuti uyo uchangowana zvinhu zvako zvichingoita, musapinde papressure. Munopinda bhizi yekutsvaga mari, mugokwereta, mugopinda muchimbatso, mari dzamusina mugodyirwa mari pasi pagoshayiwa cos racho rinobuda futi. Hanimaona yesilaina. Saka imbomirai. Yes, you are really desperate to go to overseas. Ndo zvichaita kuti mubirwe izvozvo. Desperation yenyu yakanyanyisa yekuda kupinda mukoso. Inini handisi kuti vanhu vangano vanouya chiti kwati simeli toda kuenda, muzati dei ndichitori nhikikiri, dei ndichitori scam, ndichitodzidla dzemarema, dei handidori tsotsi, dei ndichitodya. Vanhu vanenge vachikutrasta vanouya vachitora kuti simeli mari nditori nayo ndinoda kutsvaga bhekuti ndini, utotaura ndichi ndipai 10,000 pounds, ndipe 8,000 pounds, wotopiwa memwana wotodla wototiza. Kana kuti ndozongozvipira ndoendawo kujeri ndadla guys, ndozvipira kuti haiwa rega ndicollect, nokuti vanhu vanenge vachitrasta ininika nenyaya yekuti vanhu vari desperate. Voburitsa ma6,000 pounds avo, ma5,000 pounds avo ndicollectira bhegi rangu, ndosiya ndaviga mari yangu, ndoti ndakuenda kujeri, mondisungisa inyu ndodzoka ndoidla. Anti mazviona, but zvakaipa zvina kunaka. Unozviunzira munyama paupenyu hwako. Pane zvimwe zvanotraya kuti paupenyu hwako uite kuti usazvidedzere minyama. Handitika, because ndogona kuenda ndozvidla ndosungwa ndodzoka, but minyama inenge yangondimirira, haina kwainoita. Anti maona. Saka guys, musasiyana nenyaya dzekungoita desperation yekuti muda kufamba muchingodirira mari dzenyu pese pese panana munenge musingasivi. Handiti musadaro, musadire mari dzenyu, ende wesimba racho usadaro. Ukushandisa mapicha dzevanhu unogona kuurayisa vanhu nezvinhu zvauri kuita izvi. Unourayisa vanhu nezvinhu zvauri kuita because ukadya mari yevanhu. Handika, vanhu vakanoshandisa mapicha iwe unourayisa vanhu. Vanhu vari muSouth Africa anything is possible. Muno muSouth Africa munhu anofira anofanira 200 chaiyo. Kuhaya kutenga munhu ne200 ndiurayiwewo ningi zvinoitika. Nyawope boys zvinoitika. Saka zvauri kuita is wrong, unourayisa vanhu, it's very dangerous zvauri kuita. Unourayisa vanhu vasina kana mhosva. Unourayisa vanhu vasina kana mhosva. Machinzwa guys, hakuna basa rinowanikwa panhingikiri pauyu pamawhatsapp apa, uri right ana. Hakuna basa rinowanikwa pamawhatsapp. Siyanai nazvo guys. Right. Tapedza iyi. Anditika. Twainge chifu yangu. Tapedza iyi. Handi mnyaya yemarriage. Hande munyaya yemarriage guys. Hande munyaya yemarriage. By the way, ini ndoda kudza vana vangu pano madiaries, handiti ndoda kukudzai. Marriage is not an achievement. Ndoda kuti mupabatisise nhasi mangwana nanhasi. Date Sunday 10 ndizvo, Sunday 10 July 2023. Marriage is not an achievement. Marriage is a blessing from God. Murukunzwa. Marriage is a blessing, is an anointing, is a blessing from God. Chipo iropafadzo rinobva kuna Mwari. Anti murikuona, ndosaka muchiona anzi Sunday, alright, Sunday 9 July 2023. Ndosaka muchiona kuti most of the times somebody tries even 10 times kupinda marriage achibuda. Anenge ane ma-qualities chaiwo a good wife, but still anopinda marriage achibuda kusvika pakuita 10 marriage. Ndine mukadzi akaita 8 marriage ari pana madiaries apa. 8 marriage zvoti pakataura kuti tichimubvunza kuti marriage ndeyechinga ndaive namukoma kuti akati 8. Takatarisana kudai so 8 marriages. It's not for everyone guys. Because chakuitika ndechekuti mamarriage emazuva ano
Anoona kana usina blessing yacho, usina zodzo racho, unopinda uchibuda because hazvisi zvako. Guys, ndoda kuti munyatsondinzwisisa. Ani muri kunzwa zvakafanana nekuita mwana, nekuzvara mwana. Ahasi vanhu vese vakapiwa iropafadzo kupiwa zvipo zvevana. Iropafadzo. Havasi vese vakapiwa ropafadzo rekuita vana. Kune vamwe vatosvika pakutoshaya zvachose because haana ropafadzo iroro. There's nothing wrong with that person. Munhu akatozara, murume akakwana, mukadzi akakwana, but chipo chemwana hapana. Ndo zvakafanana nemarriage. Wakakwana uri right, you are okay, you are a marriage wife, a marriage type, but chipo chemuchato hapana. Anti muri kuchinzwisisa. Saka don't pressurize yourself kuti upinde mumarriage nenyaya yekuti waona umwe munhu apinda mumarriage. Zvinopesa zvaita kuti upinde pasiripo. Kune vakawanda vakafira mumarriage dzanga dzisiridzo nenyaya yekuti akasvika pakuitwa yese ari mumarriage ishi, nenyaya yekuti aitaura kuti vemazera angu vandakakura navo varorwa, nyika inozoti kudii ndichionekwa ndiri ini nezera rangu iri ndisina muchato, regai ndingogara pano nditeramire ndiri pano, zvinouya zvinondiwana pano. Akasvika pakutambwa yese nemurume, kusvika pakuitwa yese munhu anofa nedepression akanyarara. Guys, depression is real. Kune mumwe kuti agoni kuya achizvitaura pasocial media, agoni kutaura kuhama dzake, noti akaenda kuhama anditi kuti ndo zvandiri kusangana nazvo mumba. Hama dzedu dzine mentality yekuti muchato is everything, marriage is everything. Gara pamarriage iyoyo ndo zvinoita dzimba. Saka at the end munhu anomanikidzwa kugara that same marriage yasiri happy, yaari kurowa every day, yaari kuoneswa mashura mumba imomo every day, osvika pakuti zvinondoindepi, kwakanzi ndo zvinoita dzimba, ogara ipapo. One day munhu asi musoro unenge wakatozvimba, usiku harari, kudya haadyi, akazama kudya chikafu paurapa hachipindi, yatove depression kai. Akafamba chivamuro kuti dai anenge achiona blank kuita kunga chadona, handiti. So opesira asvika pakuti anoita breakdown, obva afa. Anenge angotrigwa nechinhu chidiki obva afa. Nenyaya yekuti isusu hama, we tell vana vedu kuti garai mumarriage dzisiri healthy. Mirai ndikudzei guys, ukaona uri mumarriage, handiti marriage, I always tell you it's not a bed of roses. Handiti marriage haisi bed of roses kuti ukapinda, kune vari kuda kupinda vavaya marriage vasati vambopinda marriage, vari kupinda for the first time. Tisakunyepere chiti kana muchipinda mumarriage zvinhu zvese zvichanonaka, madananirana muri kuita muri mukomana nemusikana ndo zvazvichagara zviri. No, tikadaro tichikurasisai because musi wamunoita squabble, handitika you snap. Marriage is an upside, is an up and down thing. Hanmona, it's an up and down thing. One, remember to muri vanhu two vakasangana, two backgrounds, two people very different, maybe from different cultures, from different mothers and fathers. Imi mangosangana mustreet, maudzana masuti nonze ndokuda, makudanana, makutotita kuenda marriage yedu. Toda kugara tese. Because zvamunenge muchiita muri mukomana nemusikana hazvisiri izvo zvinozonoitika kana mapinda marriage. Certain things handika will change kana mapinda mumarriage. In fact, if not everything, but 98% of the things that you do as a boyfriend and a girlfriend will change, will eventually change when you get into a marriage. Because that's when you start now seeing the true colors of each other. Mapinda marriage. Wakanyazotanga kuona kuti patanga tiri mukomana nemusikana, uya aibva kumba kwavo, indaibva kumba kwedu, taisangana pabridge, kwataisangana murestaurant tichidya. Wanga usati wakuziva kuti murume wako uya wazogara naye ane system yekuti akapinda mutoilet aflash, anosiya zvakadaro, because you have never stayed together. Maisangana kurestaurant, maidanana. Musikadzi murume wako ona kuti uyu munhu pauya achindiona kurestaurant, uya akachena zvekuti kwayagoni kwachabhurugwa rake. Makuchitanga kuona mistakes manje, makugara mese. Ndopa zvinotangira apa. Anomaona, iwe wakuti unosiya toilet yakadai sekwenyu wajera kuti munhu akapinda mutedzi anoflash. Uya kuya asinga flash toilet. Yatotanga kafight. Handiflashiri murume mukuru. Unosiya toilet yakadai sei. Then murume wakuti unosiya bhurugwa rakadai sei.
uri mukadzi rudzii handizvizivi zvafamba sei matotanga squabble yatotanga zvatotanga yatoefight zvamamusingaiti muri kunzoko because manga musati manyatsozivana handimaona manga musati manyatsozivana kuti sei kumashure une tsete hauna kupisika zvakanaka muno muri kunhuwa handidi zvokusurigwa ini zvinhu zvakawanda zvinochinja tikatanga kuzvitaura pana pagaizika the list is endless kumba kwako wajera kumba kwenyu wajera kwaita mubedroom yako uri 1 handiona murume auya inhubu anenge achingokusurira vamwe techitoti marriage zviri health mumarriage iwawo zviziva uzvidi zvatokuiriteta matotanga kutukana andimaona zvatotanga saka marriage is not 100% zvamunofunga pati munenge muchinzwa kunzoko muchitukana andimaona ndo panotanga mafaisa aya matanga mafaisa aya manje makuto umwe cannot even take it in makutoparadzana makutosiyana ngatiparadzane hedu andimaona ngatiparadzane hedu makutosiyana maparadzana mangwana wapinda zvemune imwe uyu maybe ari nani rigari mbosama usho mazamazve anonouyaoneka kekakona kastaira kakewo kekuti unoti ha hello come in morning mamukadzi pindai ndiri palife hangu but it's fine pindai aiwa ndakavhara kekuti uri busy andimaona uri kuita ichi neichi neichi andimazvona so nyaya dzemarriage ndati ndingokudzai kasi ndinga mukuona zviri kuitika maona zviri kuitika maona zvaitika kuseruko maona post yataona tese handiti marriage yakaitwa manje manje vanhu tikafara chaizvo tichiona marriage handiti tikadini handitika but hapana nguva hapana time marriage tatoona maannouncements ekuti marriage yaputika but inini personally I saw the red flags maposts anga awanda I try kuindicate to people kuti things were not okay taiona mapost every time in there I saw it ndakatozviona but ndakangonya I kept it to myself kuti all right probably ndemwe yaya one of zvokuti ukagumbuka uri monoti ndotopedzera shungu pakunonyora post yangu but the red flags angatotanga ma red flags andimaona ma red flags angatotanga so guys marriage ndozvandikukudzai kuti iblessing iropafadzo hasi munhu wese ungazopedzera guys ukaita varume 10 11 uchirogwa uchibuda andimaona uchirogwa uchibuda saka iblessing iropafadzo kana usati rakutsvaga ropafadzo iri dzikama ugari pasi usapindire pressure kuti mashamwari ese aroorwa saka da kuroorwawo usapindire pressure yekuti mai vangu nababa vangu vari kuti ucharoorwa rini imimiwo futi imimika ndimi vanhu munopa vanhu pressure tinopanana pressure ukasangana nemunhu wakadzidza naye utanga umubvunza kuti saka wakaroorwa akakudza kuti marriage is an achievement ndiani saka wakatoroorwa here wasangana zvemangwanani makatoroorwa here kana turi kuroorwa rini munobvunza hama dzenyu muchibvunza muchidaro muri kuvapa pressure handimaona chiroorwa kanhai vesa rako vese varoorwa akudzai kuti ane zudzo rekuroorwa ndiani munopa vanhu pressure munopedzisa tozvitora zvapinda pahana kuti everyday ndobva kuroorwa because if hama dzatondiona nerimwe ziso rekuti sei ndisina kuroorwa garai kumba hapana ndisati ndamboona pane age restriction yemarriage handisati ndaiona and it's not for everyone marriage is not for everyone because ndauze ngati two personalities dzinenge dzasangana mumba ma-true colors chechewo start showing mave mumba pamwe muri mukomana nemusikana hapana ma-true colors hapana munenge muchiziva kuti one another mese ngozonotanga kunotadzana mapinda mumba kuti ndo zvaari munhu uyu makutanga kuti ndakaita mistake this was a mistake yandakaita for life and ndakaza ndakarogwa hangu naJoni ndisina mborogwa nemunhu uyu because zvakunobuda matambarara saka marriage is not a bed of roses and at the same time marriage is not an achievement mugare makazviziva garai makaziva izvozvo rather sometimes it's better to be single than to lead a broken marriage ukaona wapinda mumarriage yekuti every day unenge uchichema seonion uchichema seonion there's something wrong nemarriage yako intawo most days Farao mamwe wochema wono kuti hazvo ungarambo chingove happy everyday marriage noti muri vanhu munotodhinana chero nemwana mai wako munomborwani nemwana mai vako vatedza njewa munotomborovana
munotomborovana. Andimaona. Munotomborovana nevana mai vako. Saka kumurume andimaona. Hautombomuziva asi mwana mai vako muchatorovana. Every day kugara muchingochema kunge onion. Marriage yo yakatooma. Hakuna marriage yakadaro. Hakuna marriage yakadaro. Marriage dziriko mazva ndedzenhema guys. Ndedzenhema. Marriage dziriko ndedzekunyangirana nekuwandirana. Marriage dziriko. Varume vazhinji variko mazuva ano vanotoda kushandirwa nevakadzi. Anotoda kuuya marriage kuti mukadzi anototsvaga kuti mukadzi ane zvinhu zvake ndiani. Oda kutopinda marriage iya kuti aende kunochengetwa. Havadi kushanda vamwe vacho. Havadi kushanda. Havadi kushanda. Vanenge vachida kuti ndinoda nogara pasi ndinochengetwa ndinodai. Handiti maona. Ndivamwe varume ava. Vamwe vanotozviitawo mapepa kana kuri zvokunze kwenyika vanoitawo mapepa kuti ndikapinda mumarriage ndokunze kuwana mapepa ndogara. Hadi kuenda kubasa. Ende angwana mapepa waye muchagara muchatanga kunetsana futi because zvichakuremera. Mabills aya uri wani kuti indozoda kudai so ndigozodai. Hani maona zvese everything iye munhu akagara zvakurwadza. Makutotanga futi squabble makutanga urovana. Anditi koita rimwe rekuti rinotongoya nechihure charo. Marriage imomo. Roya nechihure charo marriage imomo rakutanga kuda kutoita chihure unosvika pakuve annoyed kuti saka munhu uyu kutondihurira pamberi pangu rega ndizvirege zvinde. Koitawo futi imimi kuvakadzi mimi panyaya yemarriage apa kune zvipembe zvirimo mudzimba umu. Umwe anenge akaona murume akanyarara akanaka zvekuti but iye ndiye pembe, ndiye anofanirwa kukontrola munhu. Gumbo rinorira pano nderangu. Ndiye anokontrola. Kamurume wacho anotonzwa naye because ndine mari, ndini boss. Guys, hakuna marriage inolasta pakadaro. Ngatiudzane tisura ndiudzane chokwadi. Hakuna marriage inolasta pakadaro. Ndakambokudza kuti kana uchiziva kuti unoda kukontrola murume wako uenda noumba wako. Utore ivhu rako apa umbe chimurume chako chofuridzira mweya uchirebesa kudai uchiroora ugara nacho. Ndo ndicho chaunokontrola ichocho. Kana ari murume akabva kuna mai vake nababa vake, you can't control mwana wevanhu. Handimaona munogara pasi marriage motaurirana moonesana. Kana raramde kune rimwe mazitaipa yandogara nechiro kuti haridi kutaurirana. Roga haridi zvokutoudzwa unzi ngatitaurirane. Harizvizivi. Handimaona ndopaunozonawo plan yako kuti woita sei. Ndopaunozonawo. But mukapfeka matrousers mumarriage mobva mapfeka matrousers kusvika mupfungwa kuti ninika ndine mari. Guys, mari yako hasi murume wako. Mari yako haidari newe. Une mari kudhara. Chakaita kuti unotora murume kuti ndogara nemurume panapa chi. Kana mari yako chigona kupinda nayo machira. Chakaita kuti unayo mari yako fat bank account wakunotsvaga chimurume chekugara nacho mumba chi. Mumarriage hamuna zvokuti kwai ndine mari. Mazvinzwa? Hamuna zvokuti ndine mari mumarriage kuti unenge utodhonza munhu nemhino. Kana wapinda mumarriage zvemari yako chipinda padoo chibva kubasa kwako, you are now a woman, you are now a wife, you are now a mother. Wakuita zvechiwife. Handika zvemari yako izvo uri boss kubasa kwako. Zvino kada kuti boss kumba nekubasa haibudi guys. Haibudi guys. Hausi boss kumba nekubasa. Kumba you are a wife, you are a mother. Anmona kumba you are a wife, you are a mother. Hausi boss. Problem takuda kubosa kwese. Kwese. Murume hachina kana sei mai mwana ndiye akutopfeka pitikoti. Hachisina kana sei. Any sei hapasisina mulife make. Because iwe ndiwe unenge wakutotonga, ndiwe une mari. Akati ataure kudai sonzi, what do you know? Shut up. Shut up, what do you know? Kana wasvotwa buda, iro wedhe kunzi neuchinzi kana zvakusvota buda, rinenge rogara rakatagwa every day. Tora twako uendesha, unokusungirigwa pano. Tora twako uende. Murume wacho na iye akupesera asisiri happy mumba muyami. Opesera kutsvaga vamune vakadzi vakaenda kutsvaga varemeka. Obva atsvagawo mumwe anoti uya ndikuchengete nini. Opesera aenda kunochengeta kune mumwe mukadzi. Yahondo futi. Wandihurira. Wandichitira. But ndiwe wakatanga. Pauya mudhonza nemhino paya uchimujambisa uchimuitira zvese ndiwe wakatanga. Abuda kauchimuti buda rova pasi uenda ndabasa newe. Ndabasa newe ndofunga kuti nezvandiri. Guys, mirai ndikudzei. Malooks hamisimba. Ndakudzai chokwadi singaputsi ukama. Malooks hamisimba. Ndozati munondivengera chokwadi. But ndichakudzai chokwadi every day. Muchasara muri 10 pano vamwe madisappear. Maona ndichikudzai chokwadi.
malooks hamisimba. Malooks hamisimba. So vamwe venyuka munofunga kuti because you are very beautiful, unozviona wakanaka zvokuti unoona soti iwe hautofi, uchararama nekusingaperi, vamwe vachifa iwe uchasara. So for that malooks ndichagara mumba nekusinga ndichaita zvandoda because ndakanaka. Hey guys, ndosaka muchiona kuti zvipuka ndipemwenjeka zvirimo mumamarriage. Kana muchinyanya kunyanya kukoshesa mamarriages aya kudai, teramirai guys, teramirai. Marriage face yako haimi simba yako. Andi muri kunzwa? Face yako haimi simba yako. Chislay queen hachimi simba yako. Mari yako haimi simba yako. Mari yako inozongoitawo kuti marriage munakidze plus zvinhu zvako zvivewo class kadhati. But pafeya ka hunhu, chinonzi munhu hunhu. Iwewe kuti unzi munhu pane vanhu apo, hunhu hwako uri munhu akaita sei, ndo zvinoita kuti zvikubatsire even mumba zvinogona kumira. Marriage munhu, chinonzi munhu hunhu. Unogona kuita munhu anenge ari zvese tinokutika pamabhokisi, but kana une hunhu hwakaora chete, hapana. Kana watora murume wako wedha kapfupi, wedha kadhoingi kadiki, wedha haana ziso kana kuti haana gumbo, ukati ndiye wandoda, handitika garisanai mumba menyu imomo, handitika muchigara pasi muchisolva maproblems enyu. Chiga kuzoona kudhoingi wake wapinda mumba wakuti iyi haisi klasi yangu iyi, handichadi, wakumitira mashura. Wambomuroorerei murume. Ndichasvika pavarume vane mari, ndichasvika chanidi kubata kwese. Wambomuroorerei? Kana uchiziva kuti haisi klasi yako, gara wapinda unotaura weklasi yako, ugari wanotsvaga murume weklasi yako iyeye, mugarisane tione kuti haudzokere uchichema, hamuzonyori here futi pazvidziro. Tora weklasi yako murume, mugarisane. But chero katora murume akaita sei, ane mari yakaita sei guys, kana kuti akadini, chero katora destitute chero kandinochengeta inini nekuti ndine mari, destitute inosvika pakuzoti ndaneta nemari yenyu amai, ndanchida kuchengetwa chose makandinonga murodhi sina pekugara, but aiwa zviri nani ndidzokere zvangu murodhi. Varume vanosvika pakudaro, zviri nani ndidzokere zvangu murodhi, asi murodhi ndakandiri free because pana pa suffocating. Anosvika pakudaro mwana wevanhu. Andi muri kunzwa? The same applies nevari kutaugwa yanzi varume vane mari. Handiti tikubata kwese varume vane mari, togara chikudzaiwo kuti mari yenyu at least muzati advantage yevarume vane mari ndechi, vanonotenga sex anytime. They go and buy sex anytime, but uchaura ukafa ndo pane firo yako, because mari achanayo. Akapinda mutana anongonotenga eni mukadzi obhadhira mari, orara nemukadzi otoendera mberi chete rikava single, but ndo pane firo yako ipapo. Ndo pane firo yako ipapo, because uchafa uchihura apa, wapinda mangwana watenga apa, mangwana watenga apa. Chero kaita mari kana wave kumba, the moment yaunopinda padhure kumba kwako, unofanira kuziva kuti now zvokuti ndiri big boss vane mari zvasara kubasa kana ndiri kuoffice, ndakupinda mumba, I'm now a husband, ndamurume, ndababa. Mari yako haiite kuti ukondole mukadzi mumba, haisiri inoita kuti ukondole mukadzi kumuti nhasi ndiri kumboya nemwe mukadzi, ndoda kumbochinja vakadzi, kana tinotaura mashoko anorwadza uchidza mwana wemwe munhu because mukadzi yanenge akateramira because une mari. Vanhu vakanda vari kusiya mari idzi, vari kubuda chisiya varume vane mari ava nenyaya yekuti ndinoona zvina ndidzokere mumba kwamai vangu ndakabva kwandadya kabeji, but ndandiri happy. Sara nemari yako because anenge ashungurudzwa. Uchingopinda, uchingoburuka mota yako yekubasa, uchipinda mumba, you are now a father. Ita zvinoitwa nababa kumba. Zvebosi unozokomanda mangwana wadzokera kuoffice kwako, vanhu vanokushandira ndo vachatanga kukomanda vachiita toss around. You don't toss around your wife because une mari. You don't toss around your wife because uri big boss. Because sure mukadzi chechenu ndosara muchizoona mwari machidigwa maporiji kumeso kana maacid kana cooking oil, mukadzi anenge aita ndaneta ndichakwanisi.
Saka marriage guys inoda kubalanswa. Pafair marriage inoda kubalansiswa. Kune vamwe varume vekuti vanotora nemari yakasviba but haana time nemukadzi wake. Nenyaya yekuti mari yake yakapinda musoro. Yakapinda musoro pasiripo. Mari yake anayo mukadzi anosigwa zvese. Mumba makazara zvese zvinhu zvirimo, anorarama lifestyle yakanaka but murume wacho hamuoni. Because Friday kangosvika murume anorova pasi. Odzoka neMonday. Ane kwakane mari kane kwakwanda kwekuenda. Ane zvakwanda zvekuita. Hachisina time nemukadzi wayo. Konza unondidi zvese andiri unazvo. Chichisipo. Fridge yakazara, bank account unaenda kushopping. Kuti ari one, mukadzi anoda murume wakewo padhuze. Kumbosiyana zvokuti mune mari zvokumbodzokera down memory lane pamaipinda mupaki makabatana maoko musina kana chinhu. Muchitamba muchimhanyisana musina kana chinhu. Anoda izvozvo mukadzi. Ndosaka chitaura kuti mari haina basa guys. Money is nothing. Mari added blessing ramunozongopiwawo naMwari kune vayakapiwawo naMwari. Nokuti asi munhu wese ane mari ka. Zvakafanana nemarriage asi munhu wese ane marriage. Mari ine zodzo guys. Mari ine zodzo, marriage ine zodzo. Havasi vese kuna mumwe hard working people anoshanda vedwe. But mari chanongowana mari kurarama chete. Koita simbi roti rinononga kunowana mari zviri easy apo. Because mari ine ropa. Hamuna mbonzwa ya muimba akataura kuti vanobereka mabhegi vese vachienda kunotengesa chabuda hapana. Kubereka mabhegi nevamwe muri 20 pamuchiuya. Vamwe vanosvika achitepegerwa bhegi ne 2 days chairo. Achibata mari yakareba. Umwe anenge atouya nestafu yakawanda anoita kunge zvinomutesa zvakafanana kunge zvisingatengwi. Kunge zvakaora mai mwana. Hazvitengwi. Sanganai pakati guys. Marriage ndeye vanhu tu. Semasanganiro namaita muchinesana munyorana tsamba munyorana mameseji chaindokuda nemwoyo wangu wese. I'm going to love you and respect you kusvikira murufu. Muchinyengana paya kusvika mumwabvumi. Ndozvoda kungoitwa mumarriage imomo. Sanganai pakati. Marriage haisi one sided. Zvokuti tinotaura kuti vakadzi submission kuvarume venyu. Zvakanaka chose to submit to your husband. But the husband must also know kuti uyu mukadzi wangu. Submission yachona yava kuabuser yakuita kuti vakadzi vaabuswe mudzimba. I am not saying don't be submissive to your husband. Be submissive to your husband, but at the same time submission inopiwa kumurume naiye anoziva kuti uyu mukadzi wangu. Anotoitawo mukadzi wake semukadzi wake. Nokuti haungadi kupiwa submission ka. Every day unochirova munhu mumba, ushungudza munhu atombozivikana mari yako, azivikana payslip yako, woti kwai submit to me. Anosubmita chi? Anosubmita chi? Anosubmita chi? Saka both sides uya achisubmitawo iwe uchitawo role yako sababa. Anditi uchitawo role yako sababa. Saka kune vaya vakanaka vaya vanoziva kuti makanaka chaiko chaiko pamesa apa. Kwanzi why are women obsessed with payslip? You don't want to see Ethel just kungozati murume wangu anotambira mari. Saka marriage rudziye kuti unogara mumba mako and you don't even know even if you are independent. This is a marriage ka Ethel that we're talking about. We're not talking about kugarisana, cohabiting. No, we are talking of a marriage. I'm not saying kuti ndipe mari yako I want to depend on your money. No, I just want to know because in marriage everything must be transparent and ndizvo. Just put your payslip there. This is what I've earned this month after tax. And newewo this is what I've earned this month after tax. Then okay wangu. Moita inzva munoita nemari dzenyu. Zvino kune mukadzi wokuti ari mumarriage atombozivi kuti murume akanotambira mari. Atombozivi kuti zvinofamba sei. Because mari inoigwa apa. Anongoziva chidza pasina mari. Chatengwa hapana, chaitwa nemari hapana. Ati muri kuona. Saka guys ka atidi kusora chinyeperana. Kune vaya vane malooks vanozvidza kuti ndakanaka ini. Ndakanaka handibva gune murume. Hey, my looks does not keep marriages. Ani muri kunzwa? My looks enyu does not keep marriages. Mari yako does not keep a marriage. Ani muri kunzwa? Does not keep a marriage. So you are sorted, Ethel. You are sorted. Just knowing kuti anombotambirawo mari. Ndozvatiri kutaura. Because you can't plan. You can't plan usingazivi kuti tinoplana sei pane mari iripo.
kwanzi Titanic aizauti dzinzwa vachadzoka kumunhu. I don't know hangu. I don't know the full story funda munhu. Like for now I don't know. Handizivi story yacho yese kuti chichi kunyatsoitika. I don't know. Handika education dzenyu madegree yenyu haachengeti dzimba skana. The marriage is something else. No one can figure out marriage. No one can say I'm a champion in marriage. No one can say yekuti inini I know everything in marriage. Hakuna zvakadaro guys. Hakuna zvakadaro. Anza iye train. Hakuna zvakadaro. Marriage yatovewo something else guys. Even magaro achengeti murume ichokwadi bhula. Magaro haamise imba guys. Kuti ndine mazigaro ini ndomisa imba. Kana kuti inini ndine complexion ndomisa imba. Kana kuti inini ndinozikana nokuchena ndomisa imba. Hatichatauri hedu masita guys. Hamuvazivi sisi wekuchena paZimbabwe yese. Vakamisa imba ipi? Ndiudzei. Sisi vekuchena Zimbabwe yese munovaziva. Vakamisa marriage ipi? Kuti varume vanongoya vachinda. Varume vanongoya vachinda. Vosiya vazvara havo voinda. Vosiya vazvariswa havo voinda. But panongozona kuti varume vacho vakadzi vacho havagoni kugara futi vasina varume. Unongozwa chinzi ari kudana nhingi after marriage imwe. Kunze zvino vari kudana nhingi. Kureva kuti vari kuzamaka. Vari kuzamaka varikuda kupinda. Saka zvoti ini ndinopfeka stereki. Ndakanaka. Ndinogeza. Ndinochena. Ndine magaro. Ndino chimari. Hazvimisi imba. Hazvimisi imba. Koita sisi vedawo vekuti ndine mari stereka. Vanozviti ndine mari stereka. Hazvimisi imba. Inongoparara imba nemari yacho. Muchingoti me am money, me am rich auntie, me am the rich this. Imba inongoparara nemari yenyu. Unhu hwemunhu huri mukati. Don't boss around varume ava and varume mimi don't boss around your wives and varume mimi endai kubasa. Endai kubasa. Endai kubasa. Varume musajara kuchengetwa. Unotora munhu woti ndikuchengeta. Dzimwe marriage dzenyu dzenge dzize pressure ka guys. Dzimwe marriage dzende dzekuda kukombita, competition, kuwachisana. Kuti ningadai ndikundi ndoda kudatodza kuti ndozvigonawo. Andimona, indozvigonawo. Ndotonodai. Ndozvigonawo. Ndotonouya ndodai moita michato yenyu spenda mari dzenyu muchidini. But deep down muchiziva kuti you're not satisfied nemunhu unongonayo. Hazviiti uri kuzviitira vanhu. Nenakiro raunenge wakaita munhu unoshayiwa sei murume. Nenakiro raunenge wakaita unoshayiwa sei wauri kuda weklasi yako anokudzikamisa. Unomushayiwa sei? Iwo kana malooks achigona kumisa imba unoshayiwa sei? Musashandise malooks enyu kuterrorize vana vevamwe vanhu. Musashandise malooks enyu kuterrorize vana vevamwe vanhu. Because at the end of the day, you are terrorizing vana vevamwe vanhu. And it's not right. It's not right. It's not right. Chero ukata celebrity guys. Kana une murume vina asiri celebrity kana tasina chinhu chizikamwa kuti ndione mari. Handika. Kana maindawo pane vanhu musanyadzise varume venyava guys. Musanyadzise varume. Inde yenyu munonyadzisana mumba kwenyu. Pati pavanhu ka. Endai zvinani kutoita yenyu face pavanhu. Munobva manyatsoda kuti nyika yese nyatsoona kuti ndiwo unotonga. Nyika yese nyatsoona kuti ndiwo uri in control. Aiwa guys atidaro. Atidaro. Atitombodaro zveshuwa chokwadi chakanaka ina nditombokuputsi guys. Zvindosati vamwe mamusi kutowirana nazvo hamutodi kuzvinzwa. But is the truth. Hamudaro. Ita yenyu ma front face guys. Munozozvinyanyirawo vana vevanhu munozovanyanyira. Munozovanyanyira guys. Kugwavhura vana vevanhu pamberi pevanhu. Chero iwewe mukadzi haungadi kunyadziswa pamberi pevanhu. Haungadi kunyadziswa pamberi pechaunga. Unoda kuzoti tichitaura neni kana wadi kuzviita takumba kwedu. Hauzviti pamberi pevanhu. Hazviti pamberi pevanhu. But tinozvinyanya every day, every time. Totoziva kusvika pakuti unosvika pakunzwa tsitsi sometimes kurijusa kuti veduwe mwana munhu yana hama hana aberekere. Hama ababereka vaone here na veduwe havagoni kuita plan here. Havagoni kuita plan here. Unokusvika pakudaro. Unenge wakunzwa tsitsi. Ngatitritei vamwe vedu ava
the way atoda kutreatwawo nesu. Marriage haina mugoni ndo chokwadi, marriage haina mugoni. It's true Fatima, marriage haina mugoni, but we only try. Pane zvimwe zvanonyatsa kuita zvatinoita zvatinonyatsoona kuti imimi pamunozosvika pakutaura kuti pamunozotaura imimi kuti but paya munenge maone. Pane pamwe pamunosvika pakutaura imimi kuti but guys maonawo zvakati munenge maone. Iwe unoda kuzvitigwa papublic here. You don't want to zvitike papublic zvakadaro. Marriage haina mugoni, but zvimwe zvicho tinozvinyanya. And the marriage is not an achievement guys. A blessing. Wopiwa ropafadzo racho na blessing racho na kunzi andika wotora futi blessing ya wori putsira pasi, wori terrorizer, wori abuser. Ari Mwari vanotora blessing ya vanotora ropafadzo ravo. Marriage haina mugoni, but munota chinota sometimes urimo mu marriage you try your best kuti alright ndiri munhu nyama hakuna munhu ari perfect, handigoni asi ndinozamawo, nemiwo murume achizamawo, mukadzi achizamawo. Marriage yenyu hamusati mambonzwa chinzi kune vanhu vane 45 years vari vese guys. Hamuzvizivi. Hamuzvizivi kuti marriage chaiyo kune vamwe vanhu vane 50 years vari marriage right now. Ngataure chokwadi, hakuna here guys. Izvozvo right now vane 50 years vari marriage. Hakuna here. Taitaura namama vakati vane makore mangani sisi vari marriage. 47. 37, 47. Vakarorate 48. Vane makore mangani. Vane 40 something years varimo. Vane over 40 something years varimo marriage. Vane over 40 something years varimo marriage. So zvinoroti zviriko. And she's happy. She's happy. She's happy. Vakandifonera musi uno ndaitaura nasisi wangu takagara. She's happy marriage yavo. Vachitotaura nezve, vachitokomenta nezve life imwe yemarriage takaita musi yauya. Vachiti anachida kubatsira vana ava ndanonoka kuiona ndafunga kuti muchitori online. Ndobva vatotaura ndikati ndichoti kunakoma ende padiaries pane vanhu vakuru veduwe. Pane vanhu vakuru zvekudaro. Vari 70 something years. Vakatofonawo. Vatoriwo kuma first world countries kwavariko. Vane 40 something years varimo marriage. Kune vanhu 50 years varimo marriage. But tasai muone kuti marriage semazuva ano tasai guys. Igore munhu abuda. Gore 2 years tachinja murume. 3 years tachinja murume. 2 years tachinja murume. Uyu ari kutaurisa anonzi Ethi Ultram anonzi Ethi ari kutaurisa comment section. I've known this lady for I think from around 2015 2016 kumasure kokoko. Handitika kumasure kokoko. Achiri mwashi asati ambokura zvekudai zvaave tisati tatokura zvatavizvi. Tichiriwo mazera angari pakati nepakati. I've known her pasocial media ichangotanga tichingove imwe kusati kwaine zvinhu zvakuitika pasocial media izvi. Handi aine murume wake achiri mudiki. She's still with the husband. Vana vake vatokura. Muno muEurope. Matoti marriages amiri muno muEurope. Matonogara chara marriages amiri muno. Murume wakawana kunoko. Wake wakawana kunoko. Achinai. Ukangozva kuti kana ndapinda mumbanda amai ndamukadzi wemunhu zvinokubatsira. Kana ku social media uraiti uri hure, kana ku social media tongodaro. Toti uri bitch, uri bishu. Kana ku social media. Asi kana wapinda mumba uri mai vemunhu. Uri mai vemunhu. Munoziva kuti dzimwe nguva kana uri socialite zvimwe zvaunoita pa social media pa murume wako anenge asingatozvidi. But because uri pameso pevanhu you do it because ukuda kuti meso akuone. But zvizokukanganisira marriage yako kuseriku. Ngataure chokwadi, havasi vese varume vanotolerate even uri socialite vanotolerate zvinhu zvinenge zvaunenge uchiita pa social media. Ngataure chokwadi guys. Ngatikudzana chokwadi, ngatida kuvakana ngatiudzane chokwadi, ngatirege kuudzana zvinhu zvokunyepa. Pane zvimwe zvandinatsoziva kutoti izvi zvikaizvi murume wangu anenge anoziva kuti uri socialite ari right nazvo ana basa nazvo. But anenge achitokudza kuti ndine hama dzanguwo handiona dzinenge dziripo dzinenge dzichikutarisa. Pane zvimwe zvakati izvi. Handitika I'm not comfortable. But kana wave pamberi pevanhu so hamene zvazvinoita. Handitika unotoda kujambira kuseri kudarikidza. Kujambira kuseri. Anomaona. Wakanganisa kutosacrifice your own marriage nekuda kwemaziso evanhu anenge akakutarisa. Kana kwava kumba kurave drama. Rave drama usisiri happy kumba kwakwe. Wakudzoka nsei kuti kumba kwangu kwanetsa. But ndianatanga drama iracho iroro. Ndianatanga. Plus zvimwe zvitombodi kuti uudzwe wega. Zvimwe zvitombodi kuti uudzwe wega. Panongone murume kokumba chero kave socialite murume kwantokudza kuti unenge uchitoziva kuti zvazvidi. Izvazvo unenge uchitoziva but majority remember vanhu vanenge vasingazika. Vanenge vachingokuisira my life nema likes.
because they don't know kuti murume wako makambozvidiscussa izvi hazvidi. Aona, they don't know kuti izvi hazvidizvi. Asi kana muchida marriages, kana muchida dzimba idzi, kwaikosoko makavaona here? Handina kuiona memory, ndichaitarisa kwana time nichatarisa. Kwatina chindowanzokuona madelayed dzatodarika. Ameno marriage tangoti taura neguys kuti muri kugadzira pinda marriage ka musafunga kuti muri kupinda zvamuri kuda namuchita kunze kwezvo zvinhu zvamuchanoita marriage. Zvinhu zvinotosvika kuchinja kana mapinda marriage. Hanzi you should bring one very happily married to share their testimonies because tanzwa nema problems every day. Hakuna imba sina ma problems simbarashi. People can be happy mu marriage but my problems avo vanenge vachitoriwo nawo. Hakuna vanhu vanenge vasina ma problems. Ipapo ndoda ndigare ndakudza simbarashi ugare uchiziziya. People can be happy stereki. But ningekiri ma problems avo vanenge anogona kuti ve family anogona kuti akawanda ma problems anoitika. Chazonyatsotaura right. Tombofona manu mofona ndokupai nguva kwese zvinhu zvanikwanisa kufonesai. Ndonyatsokupai nguva muchinyatsofona muchitaurawo ma marriages enyu mamiriro azvakaita. Munzwa ukuthi recipe yavo vakasvika ma 47, 48, 50 years vakasvika sei. Kana muchida marriage dzacho. Kana musingade marriage ka anditika musazvinetsa. Work hard, gara uri single. Just work for yourself. Ugare uri single wakadaro. Animaona. Ugare wakadaro single. Wongotsvaka komunhu wokuti munenge muchingosevisana pasina strings attached. Unenge uri happy that way anyway. Because hauna commitment. Fatima, pakurorana nefriend yacho, pa friend ipapapa. Ndo panoitozviziva kuti man people you are supposed to be getting married to your best friend. But for you muchibva kwaunobva iwe chibva kwako yachibva kwake, for you to maintain that friendness yamakatanga muri vakomukoma nemusikana, iyoyo ndo yanetsa. Iyoyo ndo iri kunetsa. Ndo yatofunga kuti iwe neni tibatsirane kudzidzisa vanhu vari kuda kupinda mamarriage vana ava. Ndo saka mamarriage achiputsika every day. To maintain that friendship yamaita muchitanga kusangana muri mukomana nemusikana, because pane one anogona kupanduka naye vakoma inhema here. Imimi would want to still to maintain that friendship yenyu, but one ongopanduka. Murume anogona kupanduka. Ugotrya by all means kuti let's come on, like ugomureminder zvamaita kudhara, ugomuitira zvamaita agotopanduka zvokutodaro. Kana kuti mukadzi anogona kutopanduka zvokutodaro. Saka ndiri kuti marriage izodzo. But kana zvina Mwari zvine zodzo mukati, you can still bring each other back to that friendship yamakatanga. Vazhinji venyu mana papa mainyiya nevarume venyu muchiri kunyiya navo here? Dati muone kuti you need to maintain that friendship. Mainyiya nevarume venyu zvokutosvika pakutovata usiku hwese muchinyiya, muchiri kunyiya navo here? Kana tinenge makatorara mukona kumusingataudza mwakafuratira. Andina contacts dzavo Faith, dena ndinadzo contacts dzangu dza mama Sylvia ndovaziva ve TikTok. Ndaivadedza vauye because vachembera nemurume wavo nemudzara wavo vanenge vari paTikTok vachita zvavanoita. Anomaona vachita yavanenge vachiita ipapo. Marriage teamwork. Zvemarriage ndezvaMwari, chokwadi chechi ndo chandiri kutaura panapa kuti izodzo, because ndezvaMwari. Teamwork, but pakaita one teamwork imomo rinotaura kuti inini handidi kuudzwa izvi, handidi zvatodhakwa. Ende mimi vakadzi vari mudzimba kana muchinge marorwa, please, mirai ndinyatsokuudza chokwadi chekutika muchachirangarira one day. Mune mamwe maex amakadanana nawo kudhara, handiti kana wazonororwa neumwe munhu ka try to delete those ex in your life. Handi muri kunzwa iro rekuti hanzi isusu tiri mafriends nemaex edu ratove drama guys. Ndoda kuudza ichokwadi rinenge ratove drama chari munenge makutotitira riya. Handiwana handifungi kuti pane mukadzi kana murume angafarira kuti inini chako murume ndikofarira kuti murume wangu aramba achinda unotamba neex yake yavakambodana nawo katogara vese vakato otoenda murume wangu achinotamba ndandiri kuna uyu how we are friends. Imi guys ka musada kuti adoptera maculture zvinhu zvatisingazivi imi, musada kuti nyepera imi. Mazvinzwa hakuna zvinhu zvakadaro kutoti murume tove comfortable. Ndaswera nhasi ndandina bro wangu ex yangu ngari ex yangu ndandiri kumba kwake tatiri tu murume agoti all right my friends. Imi musada tijairira imi guys. Kwai uyu naMaria ndaitonyeya teseko zvinondindave kunyetonyeiwa handwazvona.
Varume uhamboliu andiwazviona ndionengwa kutonyeyiwa. Try to kana wati uri kuda wachuza munhu pamarriage guys kuti ndachuza ushu ndiye wandakuda kugara naye wasiya vamwe vese ava kunze. Andimaona vese ava ndavasiya kunze. Please try to delete ma exi nokuti there will always be one that ex chokwadi chakanaka guys munoziva mazhinji makadheta imi musati mapinda mamarriage nevarume vamunawo makambodheta vamwe vanhu. There will always be that one ex mufungwa mako wekuti haugoni kumukangamwa zvokumhanya. Handimaona haugoni kumukangamwa zvokumhanya. Kana wapinda marriage guys that means you have to delete vanhu ivavo kudeleta and you focus on your marriage. You focus on this person wauya naye ukati uyu ndiye wandakuda kugara naye. You focus on that one. Anditika mosiyana nezvevamwe vekunzava nokuti they will always come to destroy you. They will always come to destroy your marriages. They will always be there kuda kungodya mahafu. Vanotodya mahafu chete because mvura payakamboyerera napo inoyerera napo zvakare. Anti muri kuona inoyerera napo zvakare. Hanzi I'm watching youth my wife makupinda mugarden mangu but it's true. Ndezvenyu zvechirungu zvamuri kuita kuti hanzi hey ndikuinda kuna ex wangu is my friend we can be friends chacho guys ngatege kunyeperana sikana chero iye waunenge azvibudi. Yes, you can talk to each other, you can respect each other. Even vamwe makatoita vana mese na ex makatoita vana mese handiti but kuti munogara muri two muchikaita ndandaenda kunona ex wangu taura nenyaya dzevana asina kuroora murume wako hambochibvumi because ex vanotokumbira chete ex havambotadzi vachida kuwachisa murume wanenge naye vanotokumbira. Siyai tsika thank you for Changamiri. Siyai tsika dzechibhishu kana wapinda marriage kuramba chidzokera kuma ex kuti kunoita zvinhu muchinoenda pazvima area chii ex inobuka room kuti kulazi stereki ipapo ipame chida kwakuti haufama settings ende iyapedza ifamba igototaura kumafriends acho kuti kupiko ndakatodai ngamowachisa ina hana naye takatombotamba game. Imagine mainduku chamoda kutanga kutaura nhasi naex chii chamakatedza kupedzerana panguva iyoyo iye ex acho azonaka chii nhasi iya chakaita kuti aite ex wako chii kana ex akanaka zvokudaro ave ex ka ndosaka chinzi ex chakaita kuti umusiye chii chanaka nhasi chakudzokera unotora chii uchidestroya zvako marriage yako chii maex anoita kunge mweya yetsvina guys kunge masatani anenge achitiriri kunge chinhunzi achitirandoiza ari mudhuze kuti akuparadze kana akuparadza marriage yako yobva yaparara kana adaro obva ajambira kuenda kumaslay queen because anongoenda kumaslay queen. Saka mugare makaziva kuti chero ukaita mari yakaita sei ukati ex ndichanokondora nemari anotogona kusiya chinotora chislay queen chisina futi kana chinhu nokuti ndokwanenge achiona zvanenge achida ikoko. Hanzi natina marriage yakandichinja zvandandiri. I don't know hangu kuti in a good way or in a bad way. I don't know. Andimaona. Saka guys, chinhu chinonzi marriage haisi is. Ende mumamarriage imi varume endai kubasa. Imi varume takambokudzai kana mabva kuAfrica kwamatogwa nevakadzi mukapinda muno muUK imu kana kuti mafirst world countries zvekuti mufunge kuti kuno kunoita handidi kuti ita basa rese any your freedom. Do have your own freedom. Ita basa rese uite mari yako muhomwe. Inda unogadzira magarden uko. Inda unoita zvikuita nevamwe as long as mari haimboyi yakanyora unzwa takura bhini. Andimaona. Inda unoita zvaunenge uchinoita iwe independent. Independence inongodiwa. Usada kudependa nemukadzi because ndo patozotambara inongobata kwese. Ndipo muzotambwa rafu. Unotambwa rafu unowachiswa. Kuwachiswa mabhurugwa checho mapente of which African men kwamuri mima muzvifariri. It's a taboo kwamuri. Pachero chizive hedu kuti zvezvangove common chachirungu mazuva ano mabhurugwa unowachira mwe wako. Hanimaona. Pane mukuwacha mabhurugwa kukuwachigusa mabhurugwa uchidaka. Kuita kuwacha mabhurugwa kuti hauna choice. Because ukasawacha haudli. Usiwoyo. Be independent. Learn to go to work. Learn to do something chekuita mari. Zvokuda kukura tichioneregwa makaisa zvimatai kana zvimabhotai guys kuzimu kana wauya kuenda kunze kwenyika uko
kana wanga uri celebrity kuAfrica uko kana ukapinda kune dzimwe nyika guys hakuna zvechiceleb unoita basa rese rese ani muri kunzwa hakuna zvechiceleb zvoti kwa ndaizikama kundaizodii ndaipiwa unongo respect waenda kubasa just go and do basa riri pero unongopiwa respect yako anditi unongopiwa iyo munoziva here kuti celebrity chekuZimbabwe hachina kana senti nda kukudzai nhasi chicelebrity chekuZimbabwe hachina kana senti guys unongo chingori munhu anongori popular figure but usina kana senti you have to work your own money unongo usina kana senti macelebrity ekuZimbabwe ane mari ndivana Japresa ndo vanhu vatoti macelebrity ane mari because vakainvesta into matrucks transportation business and you know so many things ndo vatoti macelebrities timu rose rimwe iri hapana hasi maceleb masocialites asina kana senti guys wongoda kuti vandirespect kuti ndiri socialite ndiri celebrity usina kana senti zvobetserei chii chiri nani kunzi havasi social havasi celebrity asi vane mari yavo yakasviba nekunzi social celebrity asi vari broke havana kana senti chiri nani chi chiri nani chi go to work guys go to work endai munobatawo madhaipa zviri kuita vamwe handizivi yangu history yake Tembeka but from what I know yes he is also into transportation wikiti ndo macelebrities ediwayo vamwe vese takainzana level guys hamunidwe kuudzwa the rest takainzana imona to vanongotambaona nameli tongosangana pamaplatform pamwechina nameli ava takainzana ndivo vanozozvisa pamaklasi asiriwo but tichanongoza nje takainzana as long as tichingotamba tose panapapa tichingobaya zvimapatani izvi takangoinzana guys takangofanana pana chipuka chiri nani kudarika chimwe as long as kana une mari yako chako unonida peace yako guys you need your peace into your corner kusocial media unongo uchidongorerawo kuti nhasi vari kutaura nezveiko haumboende paspotlight kana une mari yako you need your peace kuzvikona uko uchida mari yako tichingotiwekani tichitokuemva uku maiwe muri kuvaona here tianiko munhu uchu kana uchingoribaya chete takatofanana saka ameno guys ndo marriage dzirimo idzi independence yakakosha guys for you to be independent pachako zvakakosha zvisingaiti animaona zvakakosha zvisingaiti kana mati muda marriage chengetedzai marriage dzenyu guys kana muchiona kuti aiwa muda mari dzenchiitai zvemari muriga kuita zvemamarriage mungoita zvedating mokipa maprivate lives enyu secret kuitira kuti vanhu vasazive kuti what is going on tongoya toona iwe nemari yako wosiyana zvine zvemurumezvi wongogara pachikona chako nemuchita yaunoda yachiita wongoya pana pazotivhairira zvako uchititaridza mari yako chete andiwana zvomurume zvosiyana nazvo animaona ndo zvinozvipesa zvinoti uya usina private idzi private life idzi guys I always tell you dzidzai kuvhara maprivate life enyaya vharai maprivate life enyu paplatform apa mozati zuva paakaroambana nemurume makazozviziva 5 years after zuva divorce nemurume wake makazozviziva 5 years after imi public makazozviziva after 5 years zvaingozikamwa nehama dzake dziri mudhuze taingozviziva hedu kuti munhu marriage yakatoparara zuva akatobuda zuva kadai 5 years zvatobudawo nevanhu vemakuwa shamwari dzake museku yake imomo ndokazitanga kuchitaura separate your private life and your social life kwadoda kuti zvikunakire guys separate indoya panapa ndogona tove pamwe izvo zvindakatodivorce hamuzvizivi zvogona kuti amuza pamwe ndakatodivorce you never know kusvika ndakudzai ndega kuti guys ndakazodai memusingazivi because handiiburitsi handimbobvi ndakaburitsa private life yangu pasocial media apa anoona handimboiburitsi because iprivate ndosaka chinzi private ndeyekumba hainei nesocial media ndeyekumba kana ndapedza social media I'm a mother hamuna nenda pavideo call nevana ndichitamba nevana vangu nemurume wangu takuita video call dedu ndatove mai izvi zvapera izvi zvindoya kusocial media ndotamba nevana vangu kusocial media ndichivapa life yavo yekusocial media saka pane malife tukapa pane life yangu yevana vangu vekusocial media yandoya nayo nchiti guys muripi handei animaona handei nhasi tikuenda kwakati guys uya timbotaura iyi ilife yangu nevana vangu vekusocial media aya madiaries ndine 2 mafamilies kana ndapedza navo ndobva apa ndoenda kulife yangu chaichayo manje private life yemurume wangu nevana vangu
kuseruko pavanoti video call ndofona totoseka. It should be like that. Saka ndikakudzai nhasi kuti guys munoziva kuti ndatove ne 2 years ndakadivorce, munogona kushamisika kuti rii ndoti because hamuzvizivi, mugona kushamisika. Saka ameno guys, tatitiudzani nenyaya dzemarriage idzi kuti it's not for the faint hearted and it's not an achievement. Musapushe vana venyu kuti pindai mumarriage nokuti haisi achievement, blessing, iropafadzo chete, nothing more, nothing less. Respectanai mumba imomo, murume mise nemukadzi. Dzidzai kutaura gara pasi motaura maproblems enyu. Dzidzai kucompromise musangana pakati. Handiti dzidzai kuti mari dzenyu moisa kuseri. Handitika mushtaura kumba kwenyu zvemari dzenyu. Zvepublic hazvidi kuziva, hatinei nekuziva mari dzenyu. Guys, makambona chimari dzatinoudzwa pana dzatinei nadzo. Mongoudzwa zvapera, hamumbopiwi kana senti. Saka mari ndeye kumba kwenyu, ndeyako nemurume wako yekuronga zvinhu zvenyu. Public hainei nemari yenyu. Anti muri kuona. Chaunoda kuitira umwe wako kana angave murume kana kuti mukadzi. Ani mazviona. Itira umwe wako izvozvo. Noti usada kuzoita muzvo kuti waudi kuitikwawo. Ani maona. Itirawo vamwe zvada kuzoitikwawo iwewe. Ndokungoti marriage yacho ibalance. Nokuti muchaita bhazi chairo, bhazi remarriage. Bhazi. Muchingoenda, nhasi waramba, mangwana wawana uyu wadzoka, mangwana wadai waramba, kupesera zvave joku. Yave sekasi. Kupesera tove sekasi joku chairo. Takutoti apinda futi marriage mirai tikumupa 5 months, ukana zvadaro maizvo zvatodhakwa. Kana zvadaro zvatodhakwa. Learn to be humble. Learn to be humble. Learn to be given credit by people. Dzidzai kupiwa credit nevanhu. Kwete kuti uzvise pazvigaro wega. Chimirawo timboya tikuudzewo kuti vana earth, shuwa andikunyazona life yako iri kufaya sha. How are you doing it sha? Mazano une mari sha mumwe wangu. Hamoti wakudriver chamvari. Kwete kuti umhanye kuzotitaridza uzodia. Vanhu vanongoona tongoisawo malavu todarika. Antimaona. But manje ndozvinozokuattracta futi kuti uzomanikidzwa kuti udzoke kupublic zvakare kuzotaura zvimwe zvaunenge usingatodi kutaura, unopedzera zvitaura because zvichangobuda, wakazvidiwa wakazviunza. Anoona, ndiwo wakazviunza. Saka uchamanikidzwa usingatodi kuti rega ndichinopa update before zvabuda kuti tazodai paya because you brought it. Had you not brought it, unongonyarara ikafa yakalodha. Because zvati zvichangozobuda zvatodai zvatodhakwa. Ini ndikanzaburitsa mukaburitsa life ndongobvunza kuti ezvo ndisiyei, makambonona ndichikuburitsa life yangu pano, makambowa ndichikudzai nezvemurume wangu kuti azodai marriage azodai kana ndikukutaridzai musiyei imi. Zvamatoona ndizvo zvamatongozosvitsvagawo zvemakuwa, and no one will be interested kumutsvaga because havana vakawanda vanenge vasingamuzivi. Saka unotangira papi kumutsvaga, uchiti kudi, uchitsvagei, nokuti haasi haidi izvozvo, haiti izvozvo. Antimaona. Saka ngatichengetedzei kana mati muda marriage dzichengetedzei, ende musaseke vamwe futi panenge pachidonha dzimwe marriage. Musasekawo panodestroy marriage dzevamwe, musasekewo. Ndo soko riya ratodzosa bheki riya randogara ndichikuziva kuti if you live in a glass house, don't throw what? Stones. Because urimo mangwana chinopfuma futi chakadambukira kwako. Anomaona, musasekewo vamwe muchidati mamarriage inyatori sheki. Musekawo vamwe. Chero isiri sheki, murume anogona kufuma mangwana atora hembe dzakabuda akaruva pasi. Andimaona. So, andiziviwo. Ameno guys. Tangoti titaurirane tisangane. Sorry henyu kune all those who are going through some stuff dzemuma marriages idzi. Shit happens guys. Learn to sit down, garai pasi. Try to sit down mutaurirane. Anenge aramba, murume kana achiramba kutaurirana kuti find somebody else to intervene ipapo. Mutry kuti mugadzirisane. Anomaona, mugadzirisane. Because you can't be a boss kumba nekubasa. Hazvishande guys, hazviiti. Kumba nekubasa you can't be the boss kwese, haibudi. Hazviiti. Unofanira kuenda pamwe pauti unoteramira. Anomaona, kuteramira chaiko chaiko. But zvinoita manje mari yako haifi yakapinda neumachira. Because the fact yekuti uchiri kudheta, uchiri kuda munhu.
uchiri kuda murume. Ukangopinda mudating chete wabuda mune wemarriage uchiri kuda murume. Uchiri kutoda murume. Kana wabuda chireka kudata tizoti sure zvino mari yako ndiyo kuchikuchengeta bo zvekuti. Ukakanga kuti una boyfriend chete una ningi chete totobvunza kuti why. Saka ndiwe dambudziko mumarriage. Ndiwe problem mumarriage. Ndiwe unongori problem. Kuti wangoramba uchingobuda uchingopinda uchingoramba uchingobuda uchingotadzigwa iwe every day uchingotadzigwa iwe. Hazviti ndiwe unongori dambudziko. Kana ukabuda ukagara pasi ukati aenda uyu now ndasiyana nazvo. Handitika tochiona uchinyatsa fulani toti musiyei ari single and happy uyu. Hanomaona. Ari single and happy. So guys, musaitire zvinhu vanhu. Musaitire zvinhu vanhu. Zvinhu itira iwewe. Yesi mataishe. Musaitire vanhu zvinhu. Kuti ndoda kuti nyika indione. Ukangona ukaitira chinhu vanhu ka oti patove neera. Patove neera. Do your own thing. Guys, do your own thing. Hanzi topiwa pressure. Dzimwe nguva pressure tinozvipa tega. Pana pressure topiwa nemunhu apa. Ndena ninga kumanikiza kuti tevedzera izvi. Ita izvi. Pinda mucompetition naningi. Tarisa ningi. Kana uchiziva kuti iwewe uri easily succumb to pressure. Antika usafollow mapeji anopa pressure. Simple. As simple as that. Pressure munozvipa mega. Don't follow people that will give you pressure. Kana uchiziva kuti uri easy kuti pressure ikufollowe. Don't follow things that will give you pressure. Ingoita yauri kuita. Kana uri easy like that. But pressure tinozvipa tega. Because handide kukundwa naningi. Handide kukundwa naningi. Ndindoda kunzi ndirikurira. Ndindoda kunzi ndindi pamusoro. Ndindoda kunzi ndindakadai. Tinozvipa tega pressure. Kuma area kwaunogara. Vanofanira kuona kuti ndivanofanira kunzwa neni. Vanofanira kuti mai ava ndivo vega vari kudhiraivha mota dzinoshamisira. Vozodai. Ndisu tinechida kuzvisa ipapo. Wega. Ndiwo kuzvipa pressure. Pamwe paunenge uchitozviita vanhu havasi kutarisa. Ndosaka ndikuudza kuti social media yakaipa, yakaonaka, yakaipa. Ndakapinda muno mumatiri muno muUK muno guys. Muno mungu hauna waunoshamisirira muno. Ndoda kuudza ichokwadi. Muno hauna waunotanzi ndovhairira ningi because they don't look at you havakutarisa vana mabasa newe. Vari busy kutsvaga mashift kutsvaga mari. Vakuti vanotoita life dzavo. Hapana nokutesa chero kada kudi chero zvokuti imi guys ngoti handisi ndokuudza chiti kudi. Kuno vanotobuda vakapfeka kadress kari simbu nemaslippers achienda kutana achidzoka nokuti hapana nomutarisa. Hapana nomutarisa. Zvokubuda uchitanzi echi ndodhiraivha zimota kuna nebasa nemota yako hapana nokutarisa. Munogara panzvimbo dzakafanana mese umwe achitobuda apa achitota yaka manext door kwanenge ari varungu havatona basa newe kuti kuita nezvei. Havatokuzivi futi dzimwe nguva kuti vangoziva kuti pane munhu andogara panext door apa hai mutombosana achitobuda towaitei wakapfekei anozokomenda kuti havana pressure iri pasocial media. Guys, ini ndakatozvifigure out. Kune vari kuAfrica mamusingazivika ndikukuudzai inini. Pressure ndosaka muchiti muchiona kuti pressure dziri kuuya pakuti vakatenga hembe vakapfeka hembe vatukwa picha rinouya kusocial media. Nokuti pressure yavo iri kusocial media. Ndokune pressure. Pafair paground kuno kuUK pafair paground hakuna ane basa newe kuti wakapfekei kana kuti uri kufamba sei wakadhiraivha chii. Ndiwe unozvipa pressure wega. Saka pressure ndeyekutadza vanhu vari kuno kuAfrica uko kwete kuno kuUK. Vari kuUK vari mucomment section you can see kuti vari kuUK havana basa nezvakawanda. Havanoide zvakawanda. Vanene zvakawanda. Kuno kundokuni kuri hambo kuri simple manje. Unongoita yauri kuita. Chero kada tofamba wakashama murodhum hapana nombokutarisa. Kutofamba wakapfeka gist nizvo zvichitopinda murodhum. Vanotongokupfuura as if nothing is happening. Kutongokudarika kunge vasiri kuona. Havana basa nazvo. Pressure iri pasocial media ndopane pressure ipapapa. Ipapapa ndopane pressure pasocial media. Pasocial media ndopane pressure. Mufunge. Ufuchi nandiwo don't see it necessary. Amen. Kuno ndakatozonyatsa kuona ndiudzigwi ndakatotora mentality yavanhu vari kuno. Do your own thing. Mind your own business. Ndakatotora mentality yavanhu vari kuno kuinini kuti chene kafamba ndakapfekera mpatapata. Because kuno kuda kuchenerani. Hakuna. Zvino kuAfrica kavakomaka. Munhu akatobuda akapfeka. Muri kunzwa. Anotofiririra. Because takawanda takasangana plus ndinenge uchigara kana kuti pane mamwe mazimbawo paarea aninona. Vafa kuti vakufile oka. Uchibudawo payadi vafa kufilawo kuti ya mamuona here. Zvino kuno ndafiliwa nani? Anokufila. Nokuti munhu ari kushift, munhu anobva kushift akavata. Hasi kutombokuona hana futi basa newe. Unofiliwa nani? Kupfeka ndakatozviona zvangu fai
kuno kutopfeka dress nemasneakers no one minds. Zvatenge chiudzana kuti musapfeke zvakadai kuAfrica kuno kundozvitoriko manje. Ende havana basa nazvo. Ende zvichitoendeka life ichitofamba. Munhu anosiya mota yake, ndakatoona kuti vanosiya mota vakapaka mota dzavo apa pagedhi achinokwira bhasi. Ndo zviri kuno. Kandi kuti ndikudzidzisei kuti life in life we have to be humble. Like in life iri kurarama vanhu vari kuno UK. Let's learn to be humble. Se life iri kurarama vanhu vazhinji vari kuno UK. Vazhinji majority yavo. Mota nezuro takasiya takapaka mota yasisi wangu papa. Tikasiya takapaka oyedu apo. Takanozvipindira mubhasi. Sisi vedu vamwe vakauya vakatosiya mota yavo. Andika asanotora nemotikari vakapindawo mubhasi. Vakauya tikasangana tikaswera. Munhu anitori nemari yakasviba. Sisi wangu andinavo pane mari yavo guys. Vane mari dzavo. Munhu anozvishiza hard work. Vane mari dzavo. But takatopinda navo takasara tichimbeya nezuro vakazvipfekera masnika avo. Tichitombeya chako mutauni. Kuri kuZimbabwe nechiti okoma kutendera town takafamba 11 kilometers 12 kilometers kuZimbabwe tichi mafambira takaita ndionekwe nevanhu ndiri celebrity ndionekwe nevanhu azviiti. Takapinda mushopu mema takapinda mushopu yedu ya tikapinda maitori nemaZimbabwe aitongofananidzira kuti ava SIS MELLY cheta. Saka kuti vasvike mudhuze vai but takatozvitaura tikati matisiri gwatuto nevakadzi avo kwakana tikati amen. Vatatobva pasaidi pavangu tikatoenda kune rimwe saidi vakatevera futi. Sisongo akati imi vanhu ava vakadzi avo vari kuramba vachitevera. Sisongo zvakabva vaita waridi vakati kutevera kwari kuita vanhu vari kutitevera vachii. Ndobva isitatoyati vasiye ameno. Vanatobva ndatori bhiza angu kutona gwari zvandaiona imomo. Vanatobva ndikaenda uko. Sisongo akabva vaenda vakanotevera kutevererawo ivo manje vakadzi vaida kunzwa. Vakabva vanzwa kuti vakutaura shona. Hanimaonzwa. Ndipo pakazodzoka achiti mazimba vanenge vakuziva saka vanga vachitya kusvika mudhuze saka ndosaka vanga vachititeverera. Hanimaona. Ndikati ameno tatozvo people mind their own business guys. Hanzi mota dzinoenda investment kuEurope. Haisi. Mota inogona kuita investment kuAfrica noti kunoko. Haisi investment. Second hand 2015 mota. You see? Muchitenda chikuru kubva from point 1 to point B. Animaona. Hapana. Hanzi chokwadi kufamba it's very healthy. Ime aspect yatouyawo. Mwakati zvemota izvi kutofamba siya mota dzotofamba because it's healthy. Antimaona. Saka mota dzimwe muchingodziitira henyu isusu kunoti tione vari kuAfrica. Ndazi takaza kubatai. Gore rino munoti eke because ndirimo. Hamuchambotinyeperi chete. Ndiripo paground. Haiwawo tatozviona. Mota dzamunotenga dzimwe dzimuchidzidi muchiisa chimasta yenyu kungoti isuwe kuAfrica tione. But paground penyu chapafeya mota dzati timu repaground renyu vanenge vachitoseka because hakuna izvozvo kunoko. Hakuna izvozvo. Kuno hakuna izvozvo. Ndochokwadi. Hakuna izvozvo. Nemuchingoitira isu. Ende ndozvandotoona kazhinji kachona timu rinenge chikoresa yeAfrica zvishuwa because vakadai vakapfeka mablinkers. Saka timu rinenge richiteverera iAfrica rekuno charo inhema. Munhu ane mari chesha neshunumwa wakoma you can afford marange rover kana 4 anomira apa. But tasai mota yenyu. Simple car. Yekuti inongokuisa kubasa kwenyu chidzoka as long as reliable. Hanzi mota ridhura to maintain ku UK. Ndizvozvo zve andi meme chida kuitira isusu here d. Meme chitira zvoti tione kuti mune mota. Mota dzinodhura. Asi chizokunetsai ku maintain kwacho. Antimaona. So guys, this is kungorarama simple lives man. Learn to live just a simple life. Simple life. This is kurarama life is very simple. I so wish they vambotora vanhu vese kuAfrica vambopinda muno muka vozotidzosera yeduka. Vanhu taidzokera tanaka kuAfrica uko. Taidzokera kuAfrica munhu wese anaka. Iko zvino kunotori nezvechenda inoda kukwira musuya yesha. Zvinokwirwa pamusoro uchifambisa kudai pachoda kudzidzigwa chiya pamatoshandisa chise transport chakutokwira chinhu chakunosvika kutaundi uko achimanya nacho murodhi havana basa rezvakawanda vamanenge ari pamusoro pebhasikoro achitochovha bhasikoro. Mukapinda makaona ndandi kutrain station guys varungu unotonyatsa kuona kuti uyuyu even nezvaarika haasi kutamba ndone mari yake asi tati tose kuchitima ikoko. Peace is important. Let us learn to live very simple and humble life. Very simple life and humble life. Chirone mari yako ndeyako.
ndakaendeswa nezuro panoenda pahotel panoenda vanhu nemari vanopfeka even uniform dzacho dzemawaiters ipo unotoona pachinzi electric scooters pachinzi panoenda vanhu vane mari pahotel apa tanzi rinoita 10,000 pounds per night pane imwe hotel. Takamira ipapo ka ndichitotogowa hangu mapikicha ekuisa kustatus kwangu kuti handimboisi pasocial media ndoisa kustatus kwangu. Ndikaona vanhu vaibuda imomoka vacho vanonzi shanguti dzine marika vakatopfeka zviri simple, very simple things. I was shocked. Vachitobuda moto vachivhurigwa madhoo ekupinda mumota maimwana mota dzanenge vachitogwana dziva panotogwa nemota maRolls Royce aya malimozini aya ndodzinenge dzichivatora. Utoona kuti vanhu vane mari dzakasviba, but vaibuda vakapfeka zvimaslippers kadrezi karokwe kekuti ukasangana naye mutauni utomutarisira pasi. Kasi ndochaibuda akapfeka imwe achitopinda mota iroro achitodhiraivhiwa achinda. Tiri isusu ndotomeka sure kuti ndakaita makeup isingaiti yemhando yepamusoro, ndigomeka sure kuti ndakapfeka chihai hiri, ndigomeka sure kuti ndakatodi hamene kuti vanyatsa kundifila kundipiwa. Machidresi chacho chistrapless dress yaakatopfeka achitopinda chairo. Anmona saka ameno guys ndingoti mudzidzewo tidzidzewo tinoti we learn from other people and we learn from other cultures and we learn from talking to each other nikudzana. Humbleness is key guys, humbleness is key. Let us be humble. Kwete kuda kuti tidi kwai malebo emagochi simba rache kuno kuchazoiona here site takatosangana kaida kuona kutoti vanhu kuno kwako havana basa rezvinhu zvekuti kwai malebo izvikaizvi pinda muPrimark. I think it is the busiest shop and in Europe. Primark. Pinda kuPrimark. Iyo shop yema 10 pounds. Uone kuti vanhu kuno kwavana basa nemalebo la. Atisi kuzviramba isi ambuya mulambo tinyika ise nempengo basi tikuzama kurairana nevanhu vasiri mupengo. Tikurairana pachedu vanhu vasiri mupengo. Mupengo hameno kumupengo iko kwacharairana kumipengo ikoko. But pana vatikurairana sevanhu tisati takupenga. Nosati takupenga. Tinopenga edu but asati kunyatsa kupenga zvekudaro. Primark is the busiest shop in UK. Primark vakazara marudzi ese imomo. Marudzi ese akazara imomo Primark because it's all about saving. It's all about saving. Haisi nyaya saka malebhu madesigner nechichika aiwa ndezvedu isusu tinobatira chirungu pamusoro. Kuno they live very simple lives. Primark imomo takatomira paline tose ndichotenga changu che20 pounds umwe achitotengawo chakewo chiti murungu achitotenga chake che10 pounds tichitobhadhara tichitobuda umwe nomwe achitota yake hapana nokutarisa tuwaita nezve. Primark ndo busiest shop yacho inenge chinzi Primark. But isusu maboyika isusu kuZimbabwe vanhu vatema tipinde muPrimark hatidi kuonekwa tiri muPrimark. Handisi yangu mashopu anodhura uku kuna naanzana Max Spencer meno ndakaona so ndikatofane kuseka ndikati mpinda imomo kunotsvagei Primark iri paopposite totopinda zvangu muPrimark andimoona. So learn to be humble guys. And my marriages aya musafambe muchiudzana kuti marriages is an achievement, it's a blessing. Izodzo iropafadzo marriage. It's not for everyone. My ethi Zuckerberg anofamba nekashoti asi ndiye muridzi wemari. Anofamba nekashoti kasina kana basa. Zuckerberg uya kashoti mukadzocho kambomuona zvaanopfeka. My ethi maswanda mukadzozuka akapfeka madress echirungu aya varungu ane mavaravara zirogwe ranenge akapfeka. Hana kana basa nezvakawanda. Come on guys. Aiwo ngatitei amen. But kuma marriages uku guys musapinde mupressure yemarriage nekuda kuti waona ningi akazodai ita zvinokuitira naika ita zvinokuitira iwewe. Manya nechimuti chako usamanya nechimuti cheningi. Anditi vane mamarriage ari shake aya imbochinja strategy. Sit down with your spouse kana mchidanana. Stop being boss. Kana wanga uri boss pane zvandataura apa uchiziva kuti inotaura nemurume wako kukumbirira regerero. Andika kuti I know kuti I was being boss. Ndozviziva kuti ndaikudhonza nemhino. Ndozviziva kuti ndaidai. Anditi give me a chance. Ndivimbogadzirisa. Untoona marriage yako ichifaya. Nechinanga takati ndakazviona kana tisima targets. Hai wao kani. Ndakabva ndaita unfollow nechinanga. Ndakaona kuti tisi target vanhu vari kuAfrica vedu takanyanya kushorekawo. Ndisu matargets acho tinenge tichitargetwa isu titaridzwe zvinhu zvisangana nebasa rose izvozvo. Ndisu vanhu vekuAfrica tinenge tichitargetwa. Ende nevanhu vechikuAfrica nekusaziva
tenge tiripo tichiuchirira maoko tichikuziridza utonyatsonzwatsisa kuti shame. Andiwana shame. Kuenda ku TK Maxx kwakachipoko ndakatenga chimwe chitenesi changu ritavire mu-TK Maxx muya ndapinda ndikati chichita 20 pounds chisnika manyama shamwari chisnika manyama chisnika original uri kunzwa OG ndikati mu-TK Maxx muya mondengesa ma-OG ka zvinenge zvabva kuma-OG shops ikoko uva ungozvipa nguva yako yekuteta chete uchiteta uchivhura henga by one kana uchida izvo zvokunotengana nehembe. Asi mu-TK Maxx makanaka ukangopinda unongoneka kubhutsu unoti dzidzo dzakangodai wobuda kwako hembe mazino kumboteta mazino andimaona. So chete guys, muve nezuva rakanaka. Nditika manje takutogadzira kubuda tienda kumaground eBrandi. Ndiyo yanga iri last destination yangu yetour ishi. Tikapedza kuita zvemaground kusisina tour guys, tapedza zvetour ndida ndambosorora. Ndaenda kakuzati final tour kuLondon kunoyo kwatakanzitenga munotengesa kuSA. Unotengesa mari yacho haibudi ritavile. Mari yacho haibalance haibudi, mapounds neranda zvibalance haibudi. Paunozvitenga kuno kuchero chikaita 20 pounds wakunotengesa uko vanenge vototi chichikudhura. Andiwana haibude. Animazvona. Saka ndo yanga iri last pataenda kumaground kuChelsea, kuArsenal, kuTottenham. Ameno that will be our final tour. Zvimwe home road zvimwe techigona kati kumba kwedu kuti chigona kutadza nawo apo neapo, but to chaichayo. This is the end. Hanza muskuita meet and greet here. Andisi kuziva organizing team yacho, admin team yacho, leadership team yacho. Kune admin team, kune leadership team. Andizivi leadership team yacho. I don't know leadership team yacho kuti which is which, I don't know. Andizivi leadership team. But vanoda mafunction kuenda kumafunction, kune mafunction atiri kuadvertiser ariko guys. Senge ekulesta kune ekulesta kuya next week musi Saturday kunenge kune barbecue kulesta inenge iriko. Anditika you guys can come, family show can come and you can have fun together. You coming for my birthday, SIS MELLY, so we can chill. Sisi Rena idzo ndedzemudanga kaidzo. Idzo ndedzemudanga sisi Rena, idzo ndedzemudanga. Yes, tinenge takachila zvedu tiriko animona. So my functions I think ariko kati wadeo tikaita lucky to dumana ikoko animona. Tikaita lucky to dumana ikoko kana usina kutisina kudumana don't worry. Antika tinozodumana sometime kufamba imomo tinodumana chete. Asi kuti muye anhu vanoda hava kuya kuzondiona aiwa you are free kuti ndapinda muri papi SIS MELLY tapinda toda kusvika hatisanganei pakati ndiri free munouya tosangana toonana antika. Asi zvokuti ndichazouya paya muti vari kupi uyai kuno munoya rini kulidzi uyai kulidzi mushikomba waiwa izvo hatichaiti guys, hatichaiti. I'm coming to England in 2 weeks. Will you still be there? When I stay in Northern Ireland. Yes, ritavile unowana ndiripo. Unouya ukauya unongondibata kuWhatsApp unowana ndiripo. Anditi zvokuti ndakuya ya time ndambunda kufambira imatauni akati kwandakakwanisa kupinda ndakapinda kwandisinawo kana mune shungu dzokuti toda kuvaona sure munongouya guys. You still come and you can still sit and chill and talk and play music and enjoy. Andimaona munouya, this time it's you coming guys, not the other way around. Andikataneta ndaneta ini ndakatawadza manager wangu ndaneta guys ayayaya ndasoneta manje saka kana chiro driver nesezvo nhasi chiro driver nendakatovata ini ndaneta. So alright ritabile. So guys tobatana later. Ndika moisa mafoni enyu pachaja vanofarira zvebhora vaya soccer lovers. Hanzi designer toiwana mucharity shop yareduce chokwadi chaiko ingodo ndoda tombopinda mumadesign ndo hanzi ndapinda ndichatombopinda zvangu mumadesign muzvimacharity aka zvakati oizvi ndichimbotendera zvangu ndichiona anditika nokuti ndauda kusorora ndoda kuita malife ndakagara panzvimbo 1 iko zvino anditika. Saka guys tobatana time stay tuned. Anditika goodbye.